but ndaizviziva akanditsanangurira kuti ari muwheelchair zvinhu zviri muprogress kuti azokwanisa kuzofambawo chezvaimboita kuti saka tichisvika kuuk anonzi John Craig simba rashe Bashara. Saka ndichisvika kuuk zvakandiudza ndakazviona zvanga zviripo pane zvaakazenga asina kundiudza musi wokutanga chaiko tapinda mubedroom ndakaona kuti nhengo yake yanga isingashandi. Tisati tasvika ipapo murume uyu makadanana naye kupi nokuti zvekuuk munhu akazotobva muno akuenda kuuk makanga matorora naye? Aiwa, takanga tisati takazivana pasocial media. Ndine mashamwari anoziva vakachenjeuza ndokuzivana kwatakaita tikatanga kufambidzana ndobva mazosvika kuona kuti aiwa hama yangu iyi ndo zvairi pamaita sei. Ndaona kudaro tikati semunhu auya kumurume handingangosviki nekufuratira regai ndimboona kuti zvinosvika papi tingabatsirana kusvika papi. Handina wandakaudza kumba ndakangoti zvinhu zvandingambokwanisa kumbovanziridzira ndigadzirise nemurume wangu. Saka mukugadzirisana uku taitadza kunzwanana. I'm sorry. Ndikataura makuwa ndinosunga nemhosva. Ndikataura makuwa ndinosunga nemhosva. Mwari vaningwe. Mwari vaningwe. Tidzimigwe ndinzwa. Tidzimigwe ndinzwa. Ipai baba munhu wenyu. Baba Gwashawana. Sindero mutambiri dani nerungu. Sasi ndinonzi Mr. Amnanga kuni. Ayo baba mama unote zvaza ndo baba. Vanongova vanhu zviripavupa napa. Ndinvesteri muzani. Mungeni njeyo sarira kusa sipo. Mamai. Nani muzani? Amai munwe. Amai Gwashawana muzani. Hapo. Wow. Tikoma tivende danaboya vanhu vanongosaidi mecheda. No. Vanhu vanakaisa manama divini ndo pana divini ndi Gwashawana. Akanyora samonero njani? Kele zvishupika akanyora samonari. Munhu we. Kuti mugadzirise ipakanyora samoni venyu hamusi kuda. Mr. and Mrs. Gwashawana ndazvuma ndipendete. Akazonzeresa kuti mugeni ndimaniwa. Zvunzi hama mapendi vese. Yes, unopendi vese. Aiwa, Ignis ndibogeni munhu. Zvamakanyora zviri wrong, makaisa defendant Ignis unozivisa. Ndiye kaIgnis. Gwashawana ndinotaura. Defendant. Mr. and Mrs. Gwashawana. Ndio makasondisa. Ndio zviya. ndo vasina kuuya. Havasi kuwanda vandimugeni munhu wenyu. Ndio vari pamusoro. Semunhu ili family. Baba tirigereta nekonfizwa. Gwashawana madefaulters there. Yeah, madefaulters. Anomirira iwo. Avaende paorder 2 yeSamuel. Pafirst order number 1. Inototaura kuti munhu unotenderwa kutongwa usipo dare richifevhera munhu amangara kudaro. Handiti mapaona.
munhu akasvikirwa nesamoni akatosevhwa iye kana ari maassets nezvinhu zvakaita imba nemashops nemabhazi vanenge vachimhanya kukontrola kuti ndibaba mukuru vanoona nezvazvo. Kana dzanyaya dzakadai so munhu anenge akuramba kuti aiwa zvinoda iye muridzi masatani evanhu aya kuenda unogara mhiri kwemakungwa hazvirevi kuti wakugara uri mwana wokumhiri kwemakungwa uri mwana wokuno kuZimbabwe unotongwa nemitemo yedu yekuno chivanhu chivanhu hatife takaitiswa zvinhu zvekumwe kuno nevanhu vatinonzwa tinovatevera vanotovaziva kuti vari kuAmerica ndimi varidzi vavo noti isusu. Taurai statement yenyu Mangoni. Chaita kuti ndiuye kuno inini murume handichadi saka ndakanomupa guku vakariramba. Makanomupa guku akariramba ndiani airamba kuramba here murume? Zvakaratidza kuti ari kuramba kuramba. Saka imakumurambirei? Pandakaenda kunomona anogara kuUK saka anorarama neurema ana kuzvarwa navo but ndaizviziva akanditsanangurira kuti ari muwheelchair zvinhu zviri muprogress kuti azokwanisa kuzofambawo chezvaimboita kuti saka tichisvika kuUK anonzi John Craig simba rashe Bashara. Saka ndichisvika kuUK zvakandiudza ndakazviona zvanga zviri pane zvaakazenge asina kundiudza. Musi wokutanga chaiko tapinda mubedroom ndakaona kuti nhengo yake yanga isingashandi. Tisati tasvika ipapo murume uyu makadanana naye kupi nokuti zvekuUK munhu akazotobva muno akuenda kuUK makanga matorora naye? Aiwa, takanga tisati takazivana pasocial media. Ndine mashamwari anoziva vakachindiudza ndokuzivana kwatakaita tikatanga kufambidzana. Ndobva mazosvika kuona kuti aiwa hama yangu iyi ndo zvairi pamaita sei. Ndaona kudaro tikati semunhu auya kumurume handingangosviki nekufuratira regai ndimboona kuti zvinosvika papi tingabatsirana kusvika papi. Handina wandakaudza kumba ndakangoti zvinhu zvandingambokwanisa kumbovanziridzira ndigadzirise nemurume wangu. Saka mukugadzirisana uku taitadza kunzwanana. Pamusoro kana kuti ndakamuwana musocial media sine uchemberi nozvitezva nozvibvisa nokuti pane shamwari dzakati nzira yavakawanana nayo. Pandandazobvunzawo inini ndepekuti munhu paakaenda kuAmerica kana akaenda kuBritain kana akaita makanga madananirana kupi? Ndopavakatiwo no ndakamuwana pasocial media kana izvi paradios zviriko zvekuti ini ndinonzi George Murungweni. I am 54 years now. Ndiri kutsvagawo mai vane vana vavo vaviri kana vatatu vane makore 40 kusvika pa44 ndiye munhu wandiri kuda. Iyeye munhu yeye kana aripo ndiye uchiti George Murungweni uya ininiwo ndinonzi Matsa chekuti ndiri kutodawo munhu akaitawo semi vanhu vodanana. Handiti tototanga kufambidzana. Patinotanga kunofambidzana pacho ipapo ndo panokusvika umwe achinosangana nemaproblems ane munhu, nokuti munhu paanotaura zvokuti ari kuda munhu hapana paangazotaura kuti asi ini handishande pabonde. Mungazvitaure munhu wacho nokudirai chii? Handiti mapoa. Saka ndo nyaya yakalepwe kutaura namai ava museyamwa
Saka pfurirai mberi amai, dambudziko iro manosangana naro makagara kwenguva yakareba zvakadii ikoko muinayo. Ndakagara 6 months. 6 months. Nokuti ndanga ndine visitors visa re6 months. Saka urongwa hwanga huri hwokuti ndinozodzoka ozondiaplayira rimwe visa rekuti ndichidzokera zviri permanent. Saka mukugara 6 months imomo, musi wokutanga wacho ndakamubvunza kuti zvakamboitika here, ndida kungoziva kuti dambudziko rauya sei. Akati hazvisati zvamboitika. Ndikati saka uri kureva kuti zvatanga nhasi? Akati zvatotanga nhasi. Handina kuda kuzoramba ndiita mamwe mashoko kuti tichinja here, ndikangoti zvakanaka here. Regai tione. Saka takaenda kumadoctors kuhospital. Ndobva vati akabatwa diabetes yekuti vakati inokonzeresa futi izvozvo. Saka asi akaita zvinhu zvake zvakanaka, kudya zvakanaka, achitevedzera mishonga yaanopuwa, zvinoita zvakanaka. Saka kuchipatara kwakune hope imwe yataipuwa, then kumba tichipananawo chihope. Saka ndichiri kuno ndine exercise ndinofanira kuita, since munhu anga ari muwheelchair, akati pane maexercise andinofanira kuita, asi mamwe anoda ndichibatsirwa nemumwe. Ndikati aiwa hazvina kutomboipa, pandinouya ikoko tinobatsirana kuti udzokere futi uchiri kufamba. Saka ndasvika ikoko pakuzonobatsirana pakuti ndichimupa rubatsiro rwangu, anenge aiona kunge handichamuremekedzi semurume. Ndikazama kumuonesa kuti umwe wangu wadiwa dai, onditi nandiudzira. Saka indaizoti saka ini ndikauya ndikakupa rubatsiro rwakakutambira zvozodii? Ini ndichandavenga pano chii? Because ndinotenda kuti semukadzi wako ndinofanira kunge ndiri mubatsiri akakukwanira. Saka ndikauya nerubatsiro ndikakubatsira iwo wakundishaudha kuti uri kuda rundoko wanoita neni uri kundichirema. Handichazi kuti ndodii, ndatopera simba. Saka zvinhu zvotaizama tichingoonesana kusvika pakuzodzoka kwangu. Ndichitodzoka ndakamuudza kuti zvandakuinda sara uchiexercise, usagara nokuti ini handii. Because ndichidzoka ndanga ndisati nedecision yekuti ndosiya here munhu. Ndikasimusiya handina kukurumidzisa here, ndimbomupa imwe nguva kuti aite zvirinaka. Saka ndakatomuudza because nekuda kweurema hwake aita akagara oisa mubhaketi, inozotora ndichinodii ndichinorasa. Saka ndakatombomuti chizvirumura kuita weti wakagara, uchisumuka uchienda kutoilet zvinobatsira kuti makumbo aite sei, asimbe. Nokuti nyaya dzedu idzi tiri tuka ndatisingade kudzidzisa kumunhu, ndaida kuti dzidza dzese tiri tuka zvinhu zvongoita zvakanaka. Because ukaudza vamwe nyaya dzakaita dzinongorema kutambira kuti mwana wedu ungagara pakadai, but ini ndandiri willing kuti tizoshanda nomumwe wangu zvinhu zvedu zviite zvakanaka. Saka ndadzoka kuno pakufonerana ndaitoona kuti mumwe wangu zvatakataurana zviya haasi kutomboita. Unonzwa voice rakatodhakwa. Ndaimuudza kuti unoona doro rauri kumwa mumwe wangu harina zvariri kutibatsira. Mashoko andaigara ndichimuudza ndeyekuti dei wamborisiya tambokonzereka nedambudziko redu remubhedroom. Handizvi kuti ndakamataura kana mashoko iwawo, asi ainditi wakandiwana nditima doro. Saka chachinja chii? Ende doro iroro handizoriregedzi, wakunditonga, wakundiudzira zvokuita. Saka inini handiudzirwi zvokuita, handitongwi nemukadzi. Ndikati waiziva kuti ini tiri pano kukubatsira, ngosingabvisani neni, taibatsirana zvinhu zvedu zvoita zvakanaka. Saka ndaakuno ndairamba ndichida kuzama kumuonesa, but taingopesana ipapo, taingodzokera pakunzi ini handiudzirwi. Kusvikira iye azonditumira meseji yekuti hachadi. Iye akanditumira meseji yekuti hachadi, but mukubvisana kwedu uku ndanda kuzviudza kuti ini ndiri kushingirira kudai, saka chandiri kushingirira chacho chii?
ndikuzama kuda kubatsira mwangu kuti zviitire zvakanaka muwanano yedu but asi kutambira rubatsiro. Saka ndiri kurwa hondo yandakatorudza kudhara. Saka iye paakandiudza kuti hachadi, akanditumira meseji, handina kupokana nazo because ine zvaindiremera kuti ndomusiya here, handina kumuitira utsinye here. Vanhu vanozofunga kuti ndamusiya nokuti Chirema aihanda, but ndamusiyira nenyaya dzokuti hatisi kunzwanana pakubatsirana. Saka paakanditumira meseji iyoyo akazondiitira kuti zvitondiitira nyore Changamire. Ndikati since yati haachadi zvimeredzera, inini onda ndichiri pakufunga kuti ndosiye ndogara here, even ndikashingira ndichashingira kusvika rini, ndozvikwanisa here. Paakati hachadi, handina kuita nharaunda, ndakangomutedzoki. Akati nditumire kunofanirwa kuuya Wanyaya, ndikamupa nhamba dzekuuya Wanyaya. Akanditumira adresi yako, ndikokutumira hembe dzako, ndikamutumira adresi yangu. Saka akaona zvichiita mutserendedza, handina kupikisa, ndobva azochinja nyaya. Akati aiwa, inini mukadzi wangu ndokuda, ngatidzokerana, sorry ndakakanganisa, but ndakamuudza kuti ini handichakwanisi kuenderana. Mashoko akatumira pameseji yako yekutanga ndiwo akatozondicheka kwokupedzisira, ndambozama kushingirira. Saka kuti ndichidzokera newe handisi kuziva kuti ndinoendepi newe. Saka yakazochinja yapandiri manje kuti ini ndiri ndachizoramba munhu. Ini ndakatomuudza kuti ini hachadi. Muchizadzisa pamashoko ake yakudzoka imuchiti kwese ikoko tingashukuke napo upenyu hwemunhukadzi nemunhurume kuchivanhu. Kusabereka vana inhau yaMwari. Mwari achisika munhukadzi nemunhurume, nyaya yedu pakupedzesera ndeyekubara vana. Muroora akatorwa mumusha, mukaona mamai nemadzitete anenge ari mumisha, mamwe anenge akarambwa, basa ravo nderekumaka hosta nekuti ane mazuva mangani. Hapasi patopera 3 months iripo here ipapo. Zvatiri kutaurirana mumba needi murume wako havanei nazvo, havasi kutoziva kuti hatisi kutotanga nemwana, tinotanga tatovaka chikoro tatopedza. Asi nyaya hombe inozomutsa mutauro kana kuti muromo, kuti muroora asawane mukana wokugara pamba, inhau yekunzi akauya kuzodya sadza pano. Handiti mapofu moshamisika kuti munhu akafambira kubva mumba kwavo shuwa kuuya mumusha menyu kuzodya sadza. Hazvisiri izvozvo. Chavanenge vachitaura inhau yekuti havasi kuona pundutso iripo pakuti muroora akauya mumusha. Kungonzi muroora ane mimba mumusha, mazvona handiti zvadai. Ushamwari nehukama hunovakika. So nyaya yedu yatinoda kutaura pano iyi haina kumira zvakanaka, ndochekutanga. Payainondidya mwoyo ndepekuti dai rudo urwu rwakanga rwatangira muno, ndingadai ndichikupai mhosva kuti aiwa munhu paakazosumuka oinda kuBritain kana kupi, imi maitozviziva kuti ndo zvaari. Saka nhasi haisiri nyaya mungamurambire pano, handiti. Iye zvino takatarisa vanhu varipo veukama hwake vangadai vauya kudaro, rino raizovapa mukana wekuti vawanewo zvavanotaura munyaya dzavo. Nhasi uno murume ndewenyu, musati marambana sekufunga kwake, asi ari akatanga kukuramba. Ari kuitei chamuri kuti imimi zveshuwa takamurapa murume uyu, asi ari kudai. Imimi pamabva ikoko kusvika nhasi ane rubatsiro rwupi rwaari kupai semunhu ari kuda mukadzi wake iye? Kubva pandakabva kuti chimwe chaita kuti tinetsane yaitova nhau
Ambeno kana manje achinja ari kuitira aikubaka mabhako izvozvo akubetsera pamagariro enyu muzotise kumiri mukadzi. Hapana chaari kuitira. Ndozvinoratidza kuti hapana imba iripo. Upenyu muridzi wahwo ambuya handiti mapapa. Isusu basa redu nderekuvakiridza dzimba dzakakufa handiti but isipo haipo handiti mapapa. Kana munhu maenda kuvhikendi ndiye akakuedzaiko mukanoonana naye ndokwamakanoona maresults ekuti sei achigara ega munhu handiti mapapa. Ndiye unotanga kuipisa mukanwa iwe ndiwe munhu usingagoni kuzvibatsira handiti uri kubata dai kuri kuno kunyika dzedu dzakaita sedzimwedzi angadai asina kutokubata isaizvo. Saka ukanotori nemunhu anokuchengeta. Hurumende yeku inotochengeta vanhu vakadii vakadaro handiti. Saka manyemowo achiuya dai kuri kuno muri imi mutomutengera hembe kumushitandira mutomupa mari yekugara zvese ndimungada kutimuchengeta handiti. Vakanzi uyai kwamunochengetwa havabvume kuenda handiti mapapa. But ikoko vanenge vachichengetwa vaine upenyu hwakadii. Panopa kuti tizoziva kuti hapana imba iripo ndingagara sei ndichiziva kuti mukadzi wangu ari muZimbabwe wandisingatumire mari yekuti ararame. Pamakadanana musati maenda ikoko aikutumirai mari handiti. Musati maburitsirana mashoko aya ekuti handisi kuda handisi kuti ndidini akadii aikupai mari yekukuchengetai semukadzi wake. Paaizonotaura manje mameseji ekuti handichada ndiye akatanga handiti imi ndobva mazochipindura muchizadzisa ndoda kutumira hembe dzako ndoda kuzodini imi muchidayira kuti tumira hembe dzangu chese changu tumira handiti. Haana kuzoita izvozvo aona kuti hapana pamuri kumunyenga hapana pamuri kunyengerera akaona kuti ndatosara handiti. Hapana nguva yamakazowana yekuti pagadziriswe pamunoti takazenge tadzokera handiti. Pakangosarira nyaya yekuti handichada. Mameseji achona ari kwe pakuda muono wemunhu anoziva kuti upenyu hwangu ndopakurarama sei handitika. Makatona haritirwa kunini ndakangomaprinda kubva mufoni mangu. Awo saka zvakanaka izvouko wakanaka. Saka taakuda manje kuti tese tuone nokuti kana nyaya dzine vanhu vanyarikari mukati hatitange kuda kunoishanda nyaya iyoyo tisina kuinzwa kubva kuvaridzi vayo ine chimiro chipi kuti isazonyadzisa tese. Tinofanira kubata nyaya tichiziva kuti shuwa nechimiro chairi ndo mabatirwo ainofanira kuti inge ichiita. Imhosva kugara nemukadzi asingasangane nemurume kusvika musi waanofa mukadzi iyeye kuchivanhu anomuka unonzi mumvuri. Vanhu voshamisika kuti ko chii chaakuitika mukadzi uyo amuka mumvuri sei. Ponobuda nyaya dzakafanana naidzodzo kuti mukadzi ugara kwaakaita mumusha kushaya mwana kwaakaita hakusi kuda kwake. Murume uyo aimbogara naye sehanzvadzi yake handiti mapona. Ngozi yamakunopara apa inonomuswa inonomuka. Imi makaita vana venyu here vamakapobereka handiti mapona. Ngozi yemunhu akadaro kana yasumuka kuti yamuka vanhu vanopera mumusha kuti handiti mapona. Hapana paanodzora mwoyo wake kungopedza vanhu musha makaparwa mhosva iyoyo nekuda kwokuti hakuna chinomudzora mwoyo wake. Hapana mwana waanoti kana akarara paakarara anochiruka kuti ndakasiya vana vangu handiti. Saka kana akumuka anomuka nemwoyo mukukutu chaiwo chaiwo unozoita kuti mhuri dzidii dziparara. Saka zvinhu zvakadaro zvinoda kudii kugadziriswa. Vabereki vakanga vapuhwa pfuma
yakamira sei? Mapinduzi pazenye mabhizi kunaka kuvada wakati Aripo kwai kunoenda kuti kwazvo akutonge mabhizinesi aripo sekuti mombo yaidzi 300 mazvoendesa iti 280 handitizvo izvo zviri kutaura right yanzi 280 pane mbiri dzakabviswa right zakuenda pana uye mutsambo apa kanzi kuona pakazoenda pasi kune 1900 ada kubviswa kai pakanga pachadwa mari yaita 4000 iyo inoratidza kuti yakarambwa kubva yachekwa kudai handiti zvairevei ibva panoindiketa 200 ka 200,000 but mazero achona akashota imari iyi yakabviswa pakazonzi balance maybe is 2000 iye mari dzaakabvisa dzacho idzodzo dzese dzakamakwapa dzakabviswa here dzakamagwa dzinenge dzakabviswa akusvoti kumakwa pakaitwa zvinhu zvinotoshamisa pana chakaitwa asi kuti munhu akakomplaya nezvaakanga achichadzwa nemadzite zvavo handiti vato vakanga vakamirira nyaya iyi varipi ndo vari kudedzwa kudare vorapa ka right pane pamakasvikira here panokonanwa vanhu mataura kuti hatichada imimi pane pavakataura here kuti tinoda marefunds emari tinoda chichine kuramba kwavakazoita tataurirana mukutarira takaita akatofonerwawo kuuk akati ndinogamuchira ndobva pazoita saka takatobhuirana kuti totosaina pasi mawitness pamunhu 2 minutes yacho ndazotuda kufrank murutsava makati makadini mosenyi moseri papemberi apa uya atofona kanini handiti inyaya iyi iyi nyaya iyi itsanangurei uchikurumidza kuti mambo vaibata mukadzi akavohwa pamhepo pamunhu vakadanana pamhepo ndobva mukadzi azoenda kutevera kuuk ndobva anosvika akaona kuti baba vaya vafambira kuya chirema asi mukutaurirana vaitaurirana vai vari kuno vari kuuk ivo handiri papawa saka kune vaviri Ina foto. ane vaviri
Ndovakaita sei? Ndavachiitarapo. Ndovakaita sei? Pandakazoenda ikoko zvokuti ari muochezvo zvakandiudza tirichiita mavideo calls ndozviona, asi pandakazosvika ikoko ndakabva ndazoona kuti mubedroom hapana changa chirimo. Izvozvo zvanga ndasina kuzviona. Saka wakagara 6 months. Chaka chakaendei? Chakaenda ku Mushando. Handizivi kuti zvakafamba sei. Ndakatokumubvunzawo kuti zvatanga nhasi here, akati kuti zvinomboitika here, akati zvisati zvamboitika. Ndikati zvatanga nhasi here, zvikanzi zvatotanga nhasi. Saka handina ndo amatovhuna 6 months vari. ndakagara ko 6 months. ora magara 6 months ndaenda ndichimbonda angasina kumboroora but ane asi muona munhu anotsvaga mukadzi pafoni iye padhuze naye pane vakadzi varotobvura woti wakuda kutsvaga pafoni munozoonawo sei taurai zvemuosi zvekuitezvo vanongogarisana anohaimbogara naye vakasiyana. Saka inini pandakasvikawo semunhu anga aroorwa ndikati handingakupinde mumba nekutoa regai ndimboonesa nemumwe wangu kuti zvinodii. Semunhu aimbofamba anogona kumbopora futi zvinhu zvotoita zvakanaka. ndovamafambe Hapana zvakaramba chakabuda. Ndizama kubatsirana but kutambira rubatsiro rwangu kwaitiwedzei. Aiona kunge ndakumutonga ndamodairefumini ozotaura nemunacho iye akangaona sekuti kunge ndandakumutonga kumubvira zvekuita but inini kudi rangu ndaizama kumonesa kuti mumwe wangu ngatiite so kuti tigadzise dambudziko redu remubedroom zvinhu zviite zvakanaka. Saka aibva andiudza kuti ini handiudzidzi ndochimuti irodoro rauri kumwa mwangu wadii wamboriziya tione dambudziko redu kuti tingarigadzirisa sei. Handiudziri zvokuita zorero randizomborisiyi wakunditonga kanzi waneta neni nokuti handifambi. Saka zvinhu zvakaramba zvichinetsa. Pakuzodzoka kwangu ndakatomuudzawo kuti zvandakudzokera kudai ndaifungoti pamwe zvichaita nepamwe kuti ndifungoti ndimusiye. Ndaifunga kuti handina kukurumidzisa here kuranga maybe ndifanira kumboripa chimwe chinguva ndanga ndiri 50-50 ndisingachazokumboita sei. makabvisirwa imi zvimari Pane mari yakabviswa. saka dambudziko nderei zvakaramba izvo ndinga zvaita sei? Dambudziko ini ndobva iye akazosvika pakundiudza kuti haachadi nokunetsana kwatatiita ndaakuno ndisinganzwanani futi. Ini ndikamuti zvakanaka, akati vanyaya ngavauye ndiudze kuti vanyaya vauye. Ndikati it's okay, ndipe adresi yako ndikutumire hembe dzako. Ndikati zvakanaka. Ini anga atondibatsirawo because idecision yandainetseka kuita ndega. Saka pakazoona kuti ini ndiri kuenderana nazvo ndobva achinja. Akati ndiregerewo mumwe wangu handizwi chachati ndipinda chii. I will change. Ndinochinja chii chaunoda kuti ndiite. Ngatidzokererane makati matiboni ngatidzokererane akutaura chamunoshuvira mukataura kwedu yakaita kunge asingazvioni. Inini mukugara naye ndaingofunga kuti maybe semunhu anogona kuzongotisunungurawo ega aona kuti nguva yesei but haana kundisunungura. chanetsa ndechekuti akudai futi akati anondida but inini ndakati aiwa ndatopinda mugero kuti nanjani. Ndokunomupa gupuro. Gupuro ndobva razonzi rine condition. Hatiri tambiri kana musina kutidzosera pfuma yedu. Tikati alright tonoudza vana baba imi munouya motaurana nababa kuti muonesane kuti muri kudzoserana ere. Asiwo vakaramba kuuya kunana baba vakuti vana baba ngavauye kuno ivo nepfuma yedu negupuro. Kwaive kuno kwati ndokuri kumba kwavo kukambudzula vanhu vakanetsa kutambira samunhu vari kwe vanhu vakazoya vana kutomwe
Atikuti tikunetsa chimwe ilo zvaarikuta zvakanaka. Chiri kunetsa mukadzi achata izvi. Munhu haasi kuda uchariko. Haasi kuno. Haasi kuno. Akandipa gwayedhe kuti mukoma wangu ndariko. Ndiye aramba kakuya. Shanda naye ikoko ndiye anoziva zvose. Indaneta. Kati kokana aramba kuya. Sekuramba kwaita kuya takaona. Iye munofana hakumfonera kana. Totaura naye. Mukoma wako uya tikamudana kuti muya nani. Tikaona kuramba pamhepo, vandiwa vadiwa pamhepo. Imimi muri kuti imimi muri kundimuka hamukwanisi kuramba munhu kana musina kudzosera mari. Ari kundoda mari yangu yese. Then uzokusipa kuso. Tikubvunza kuti makachata here? Aiwa tinotata. Takamboita izvozvo kuisirana. Saka imimi kuramba kwacho kunokuramba dzaipapi kuno chinoita kuti muromo wenyu utazongoshama kuti handichadi momuudza imi sekuudza kwamakamudza imotoda mune muchiita because varamba kakuya panotaurirwa nabacho. Handizi kuti mutemo unenge uchifamba sei wechi because ini ndimunodanana nemunhu kana kuramba handinamboona mutemo unosungira munhu kuti karamba ndowe ndimune makapfeka bhutsu iri kupisa iri kubhadza toti pfeka bhutsu hapabvisi bhutsu bari unoona imimi muri munhukadzi makadanana nemunhu asi kana maona kuti kondisheni yacho hamusi kuikwanisa hakuna mutemo unokusungirai kuti rarama musingaiti mutemo uyu hatisati tasangana nawo asi kana dema makachata mune makuti chiendai munogurisa chii muchato saka kana mama makadanana zvechivanhu chivanhu ndokwamama uya ndokunobviswa guburo karopuwa munhu andimazona kuti anoda kana kuti haadi batine ratodhisiwa isu taitonyora kutoda so kuti joni chimuti akaramba naningi tinoita kuitira kuti mukadzi maroorwa haazouye achiti mukadzi wangu akatokwa nemunhu ava chichenyu namai imise muchivhunduka zvakadii munhu ari kuramba kudanwa hatina kuvhunduka mambo kutouya kuno kuti aiwa kana asingadi munovara muchekuti kana asingadi ndiyo but makamudedza akati kuti ndiani akapindura nimwana I think that mofona nonga kuti haadi here zvizvo zvakaita mama ndakazopindira ndakutaura naye pafoni airesista Samuel ndikati kuna Bagire munhu akanyorwa zita pafoni paringa paSamuel ndiani zvikanzi ndiye wandinaye ndikati musevhei Samuel ndobva vamusevha Samuel saka akazokumbira ine excuse yekuti ndanchikumbira kuti chii ndivouyawo kudari ndikati izvozvo hazvina kuipa teta kutomuti ava manja kuti vazouya takati aiwa vanhu kana mamagara muchiuya kudare vanouya kudare uyaandimauyajetiraadayo mumungu ndiye kudzaundiuyaizvozvo hachiiteteka ndachifunga dari kutoramba muramba uye achiramba muramba ndikati iwewe kana ari maassets evanhu ndimi mune muchidiki muchiti ndindakamiririra aiwa dzokerai musi wacho tichauya vapiri nyaya chinonaa iyi haina panokuramba kurambwa yakamira yakadai saka patatichiiaakaona pekuti ine muchato ine mukati kana isina muchato chinoitisa kuti itadze kurambwa munhu chii iri kastomari handiti makona saka iye zvino ndiri kusiya nyaya yenyu amaida tichiidzorera kwekuvapa dheti rekuti tiuyai musi wa28 kwamuri kana yakamira sekutsanangura kwamatiitira panapa ine munyarikani nyaya dzenyu saka hatizoda kuti munyarikani azonzi mudare una kunge wakatiudza zvakanaka handi taibata tikaiona kuti miro chayona yakamira sei ndo mambo apa kana tichiita dzakadai hatisvike pamapeto tichimirira kuti ivo vadiyo vasvikewo kana vasvika kunyatsoita nyaya yedu todzipedza zvakadii zvakanaka saka ngatisanganei musi wa28
ndo date ratinomupa. Handiti momufonera momudza kuti musi wa28 ndofa kuitwa nyaya yake. Kuuya kana kusauya munopisa kupuro mudare torichengeta kuno. Ndisova nyaya yenyu yezvino.